tinokukwazisai hama dzinodiwa vari kumativi mana. Ndofunga patiri kukwanai muri kutiona muri vatano muri vapenyu. Tadzoka zvekare nhasi rarimwe zuva. Zita rangu ndinonzi Tando Class Mancuve ndichifamba naChihera. Opa mpofu makadi Chihera? Ndinonzi Chihera. Haudi kunzi opa? Unjani Tando? Aiwa mina ngiyaphila. Kuhle nxa uphila. Ngiyalibingelela amahlabezo ngiyethemba lapha nithole khona litholeli kahle. Mina njengoba kade sebekhulumile ukuthi ibizo lami nguChihera, ngihamba lo ngithando kade selitshelile phela. Namhlanje phela siliphathela indaba elitshona lisithi libuze emafonini lifonti kanti sokuhamba njani ngale singahlana labanye emgwaqweni besibuza ukuthi kanti inyoka kwahamba njani. Sathi mana phela sike sibuyele siyebatshela ukuthi phela nxa sesihlangana singahluphani singabuzani inyoka sibuzani impilo phela. So namhlanje indaba esiliphathele yona. Sezviri kutaura naChihera tauya kane nawo yamunofarira kuti vanhu vakungovhunza kuti Drewmas konyoka vana vachatobvunze kana utano kuti muri sei. Saka ndonauya tauya nayo kuti tikupe update yedomboshava kubva patabva pepe tione kuti vakasara sei, pane change here, zvaapapi, pane zviri kunetsa here. Saka ndosaka tauya nhasi kuti tinzokuti ana sekuru vari sei, nyoka yakazouya imwe here kana kuti zvazvimwe. Saka aiwa ndonauya tichakupai zuva ranhasi. Asi senguva dzose don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Hama dzinodiwa ndofunga mushandi wowo wamaona ana sekuru varipo tavaona hedu vari vatano. Asi hanzi nasekuru inini ndakuenda kuchechi kana ndakadzokera kuchechi kwangu madzibaba vakanditi izvi zvekubuda pazvivhitivhiti mweya waramba hazvichade kuti urambochibuda pazvivhitivhiti uyezve kubatsirwa wakabatsirwa zvinhu zvaita. Saka kuramba uchibuda pazvivhitivhiti zvinozovhiringa zvimwe zvinhu. Kusaziva kuti isusu kuna madzibaba panguva yavaibuda pazvivhitivhiti vanga varipi, nekuti vaifanira kungoti musatobude pazvivhitivhiti hazviite vobatsirwa kana kuti voita dzimwe nzira kuti vabatsirike. Apa hatisi kuziva kuti sekuru vari kutaura chokwadi kuti madzibaba ndovadaro here kana kuti ivo vega havachade. Asi chikuru ndechekuti zvamaona izvozvo vataura kuti aiwa ndiri mupenyu, pane zvamakaita chikamu chenyu, makaita basa, zvinhu zvakakamuka, uyezve pari zvino handina rubetsero rwandiri kuda, ndigere zvakanaka. Ngiyethemba mule Zimbabwe njengoba limuzwa uthando ekhuluma ukuthi hayi sifikile phela lo muzi eliubonileyo oliubonayo umuzi kakhulu lwana labona kuqala laphana last year phela sigijigijima amakhamera sifuna ukuzwa ukuthi kunokwenzakala ngenyoka. Sithe sifuna ukuthi simbuze sikhulume la phela ku camera wasesithi hayi umazibaba ngale sontweni wathi hayi kasafuna phela ukuthi ngibe nilokho embonakala kumabona kude la kumakhala ekhukhwini. Hayi khathesi okukhona yikho kukhona ngisiza ncedisa so ancedisa wakuncedisayo lokho kuseleyo ngizaqedisa. Singazi ukuthi ukhulu wayeqinisile yini ukuthi umazibaba wayekhulumile khonoko. Siphinde sibe lembuzo futhi ukuthi umazibaba nxa wayethi hayi nxa ungaphumi phela kuma TV la kuma camera lawa ngabe wahle wafika phela ekuqaliseni singakafiki phela thina abathanda indaba abenews ukuthi sithathe phela indaba sisifake abantu bebone labanye bencediswe ngabe wafika wahle wancedisa. Kodwa kungasenani nje hayi bayalile ukukhuluma bathi hayi bona impilo ziright abantwana ba right, kodwa kebe kukhona okubili okuthathwa kebe kusele phela emulini akula muntu ongahlale ngelanhlupho. Kodwa hayi bathi bona sebehlezi kuhle anziphane ari kunetsa here hapana pane rubatsiro rwamukuda here hapana. Asi chandishamisa Chihera ndechekuti tichisvika vangu vakarara hanzi pandai ndichitorota ndatorota pauya vanhu panapa zvichireva kuti chipo chavo chiya sekurota kwavaita vachiri kurota. Uyezve izvezvi hedu timbopa mukana kuvana vacho timbotaura navo tinzwa kuti ivo pazvikamu zvakaitika pane here machanges zvakamira sei. So ngiyathemba abalaleli khathesi sizathi sibanike ngabantwana ibe sikwanisa ukuthi phela sikhulume labo ukuthi sizwe ukuthi kumi kanjani. Chamaka biso kanengwane chikamu chake chakabiso andizvo saka izvi zvapana chiri kunetsa hapana chimbonetsa
Inini ndiri muzukuru waSABHUKU tagarira. SABHUKU tagarira ndi baba kuna amai vangu, uyezve ndo mumusha mandakakurira. Tine urombo nekuti SABHUKU tagarira vakatisiya nguva shoma yapfuura. SABHUKU tagarira vakanga vane nguva vachidzimbikana zvokuti urwere hwakasvika pakuzovatora. Takarwadziwa nekuti munhu mukuru watanga tinaye mumusha kwanga kuriko kuti munonoturirawo matambudziko enyu. Hatisiri kuti tingatonge zvedu nekuti rufu nderwaMwari, kutonga ndekwaMwari. Tisingazive kuti sekushungurudzwa kana kuti sekufambiswa kwakamboitwa nhau vanhu vachimbotenderera vachida kugadzirisa musha kuyoko, pane here pamwe pakazosvika kuti vakazokanganisikawo pautano hwavo. Hatingazive nekuti hapana akazonazozvitsvagisisa. Ati nyaya chayo ndeyekuti SABHUKU havana kuzokwanisa kurikavha zvokuti tingati vakazofambawo zvakanaka kana kuti kudii, anga angowo munhu wokugara akarara. Saka iko zvinezvi takazorasikirwa naSABHUKU. Pakozoitawo kuti mwana aripo, mwana aida kubatsirwa paya paainzi akazvimba dumbu. Mwana iye zvakare akasvika pakuzorasikirwa neupenyu, chinova chinhu chakatishungurudza nekutibata mukurarama kwedu. Tinongoti kuna Mwari, nguva ndeyako, ndione nguva wakatara mugumo womumwe noumwe, nesuwo tichateera. Kuna SABHUKU tinongoti takava nemi nguva yatakava nemi iyoyo. Tinoda kutenda kuna Mwari kuti wakatipawo nguva yekuve nemunhu iyeye, tikararama naye panguva yamakatipa. Naizvozvo pakakwana nguva yenyu makamutora, nesuwo tiri munzira tikutevera. Naikoko kana kuchinzi kunonogadzirirwa vamwe pakugara, SABHUKU fanira kutigadzirirawo. Tinokutendai nenguva yamatakararama nemi. Tinofunga ndizvozvo. Asi kubva patabva pane here shanduko kana kuti zvamakaona kubva pakubatsirika kwamakaita? Matauriro atingangoita ndeyekuti kubatsirika hakuna kuzoitika nekuti vanhu vakaramba vangori nekutambudzika mupfungwa, nekuti kune zvimwe zvatainge tisingafungidzire kuti zvirimo mumusha umu. Zvakabva zvazotanga kuti munhu sekunge zvinhu zvatairarama tisingaziveka, asi kana wakuzviziva manje panenge pane kamwe kakutya nekamwe kangoti even ukagumburwa nechigutswa chaicho unenge wakungoti ndizvozvo. Even ukashaya mari musi iwoyo wakutongoti ndashaswa mari naizvozvo, asi kumashure kwese kuti taimborarama tichiishaya zvedu. Saka handiti hangu pane shanduko yakaitika, asi ndinovimba nenhau dzokuti wose vamwewo tinopota tichienda kunoshandirwa kumachechiwo kwatinoendawo nekumapostori. Aiwa, tiri kuedzawo kuti zvinhu zvinge zvichitaramuka kwatiri. Asi zoda kuti urambe wakagarayo wambooneswa zvimwe zvinhu zvakaita saizvozvi. Unenge wangotsvagawo vanokubatsira, especially vanoita zvemweya. Mazuva anaya ukaitawo zvemweya unoona zvinhu zvako zvinogona kumboreruka. Hatingati zvinobva zvazonaka nekuti hatizivi kuti ndiwo here upenyu hwatakapiwa naMwari kana kuti uyu ndio kukonzereswa naizvozvi, asi shanduko hatina kuiona zvedu. Oreti semuzukuru wasekuru, mune here zuva ramusingakanganwe rekuti mukarirangarira so munogona kungoseka munguva yamukararama nasekuru venyu? Pamusoro pasekuru ndikati zora ndisingakanganwe ndinenge ndichitotaura chinhu chidiki, nekuti sekuru munhu akanga asingadi zvinhu zvisina basa. Sekuru vaiti ukapinda mumba vagere mumba, vakasakunzwa kuti wati gogoi, vanongokuti chete buda panze, unotangidza. Iti unotangidza uri kokoko, uri papo bvonza ayo watangira padhuzezve, iwo wanga uchitobva kure. Saka dzokera unotangidza uko, usingopinda kuti gogoi ndichinzwa. Watopinda utoswoti gogoi, ubva kuti utanga kuti wamhoresa. Ukavati maswera sei sekuru, vanotoramba vati aiwa ina handisi sekuru kwauri, ndiri vasekuru, iti vasekuru. Saka munhu wekuti dzimwe dzenguva tinomurangarira naizvozvo kuti munhu akanga asingade zvinhu zvisina basa. Munhu ainge achiti chinhu chaanoita nhasi ndicho chaanoita upenyu hwese, anga asingadzokere shure pakuita kwake. Zvakuti baba vakashaya SABHUKU. Ichokwadi, baba vakazosvikira mukushaika. Zvakatora nguva yakareba sei kubva patabva? Ndofunga zvinomboyanyotora nguva yakareba. Munhu akanga achibatikana nemakumbo miri yake yese nekuda kweeji yavanga vanhu. Miri yavo yakanga isati zvakanaka, saka vakaramba ari ngori munhu akabatikana zvisingaiti zvigerwawo vazotisiya. Alright, imimi mune here zvamunorangarira nazvo baba venyu zvokuti mukazvifunga munogona kuseka kana kuti munoti zvandife ndakarikanganwa zuva iroro? Ichokwadi, inazongoti semunhu anga ari munhu mukuru, infact ndiye munhu akasara mukuru musha medu, aiva ari baba vedu. Vaitirairo izvi neizvi
zvazvinzwai zvinonzwai zvakawandisa. Saka munhu anototendawo tichitenda Mwari nekuda kwemakore avakazosvidzawo kuona kuti munhu azorarama 90 chakuti yesi ari mupenyu. Munhu akagona kuzvichengetedza achiite zviitira mabasa ake, but nekuda kwengoti eji yakamukurira havana kuzombotora nguva yakareba achirwara kusvikira vazotisiya. Asi pari zvino varipo avo vamwana baba vachiripo nevavedu vatikukumba nevamwe vakuru. Ndizvo zvayo vamwe vachiripo zvavana vakuru, but tungoti ivo ndo vanga vasara vari mukuru kune vanga varipo vacho, ndo vanga vari mukuru vakatungamirira hosha. Tinotenda. Asi kubva pachabva pane here zvakachinjawo kana kuti zvakashandukawo zvamunoti zvakaitawo kana kuti zvichiri ngori the same hapana chakachinja? Kubva pakabva zvakawanda infact zvakachinja. Kungoti kana vanhu tichitaura so vamwe vanhu vanotora unge vanhu vakutaura manyepo, vakutaura majokes, but kana murimi makabatwa munokwanisa kutoudza vanhu kuti zvinhu zvakamira zvakadai, zvinhu zvakamira zvakadai. Kungoti infact panguva ine zvinhu zvakawanda zvakachinja. Zvinhu zvakawanda zvakachinja ipo zvaitwa kumhuri dzedu, zvinhu zvamiro hazvichaitika maitikira azvaiita. Urwere hwakabva hwambomira kumabasa, vanhu vanotoenda kumabasa kwavo kwavanochizomboenda. Zvakawanda zvakachinja. Saka totongotenda Mwari kuti pane zvakaitika zvese Mwari vane kumwe kutisunungura kwavakatiitira. Ewa, tinotenda. Asi zvenyoka zvichiripo here? Zvenyoka mudhara vari kutaura kuti ngoti semunhu anoda kutombokurukurwa navo nevamwe vanenge vari pasaidi, but kwatiri sanenge achingoti zvakazi sofa ine zvakati zvakambomira. Asi ivo vari kubatikana, vari kudzimbikana kubva ipopa zvinhu zvavo hazvinanyazoti vakamboenda kuchipatara. Vakamboenda. Vari kuti chii chiri kudzimba? Vari mumiri yese kungoti vaishaya mukana wekuti vazozviitirawo mabasa avo avai kugara vachingoita. Saka kana wango munhu kuti unenge wakagara zuva nezuva hazvizonyatsokupa kana nekuti nhau yekufunga chaiche zvinhu zvakaunonga pamwe zvinhu zvakavatika mwe kuti zvozodai zvozonzi munhu anoswera wakaunganirwa nevanhu zvinhu zvakavavhiringidza. Vakashaya chii chakaitika? Vakarwara zvimba munyama miri vasvikira mukufa. Asi vangu vakura zvakadini? ndofungira kuma 91 kuti pachitupa pane 87, asi pana vamwe vanini vacho vanotoni makore apfuura iwari vananyina. Saka ivo murise yechu tikazosvitsa kana 91 kana 92. Saka makumbo zvaimbotaurwa paye kuti makumbo anombodzimba zvinogona kunge zvirizvo nekukura. Paipai pakanzi gumbo enze kuleft lekudeft. But asi vazi ngavangozvimba whole body. Asi kuchipatara zvakanzi chii? Pandakambowanisa kuchipatara uku kwamakumbo takapuwa list yematablets ekutenga. Havana kuona kunge dambudziko rihombe still, but nenyaya yeage ndofungawo zvazvisanzodairana nemapirisi. Asi imimi ise nguva yamagara navo chii chamunovarangarira navo chekuti zvimwe kuda mukazvifunga munogona kuseka kana kufara zvaitwa nababa venyu? Totovatenda pane zvakawanda nekuti vakatiendesa kuchikoro uzavangokura vachishanda vatora like inini ndakatoenda kuchikoro kutosvika pandaida pese pandakandisvitsa vachindibhadharira mari yechikoro, plus munhu aingogara achingofarawo kunyanya pamedu pangu achiri vapenyu pasati pauya mainini teinyatsovirana zvakanaka. Vakashaya sabhuku. Imi manga muri chii chavo? Ndiri mwana wechingani? Baba vangu mukoma wa sabhuku. Baba wenyu mukoma wa sabhuku. Chii chakaitika? Inini zvizhinji handizoziva. Ini ndakazongonzwa foni yakuuya kuti baba vashaya. Vakashaya kumatengi.
ndakazofonerwa kuma3 kuti baba vashaya. Okay, pataiuya pai vairwara iri? Kana vairwara vaisataura, hamamboziva kuti vari kurwara. Asi tingati urwere kana kwanga kukura? Ndofunga kuti kukura. Vanga vane 93. 93? Yeah. Okay. Masaka mazuva ekupedzisira munambobvira mavaona? Handina kuvaona. Ini ndingangoti baba vedu vanga vakanaka. Mukati mimba yavo vangaberwa vari vakomana 3 nevasikana 3. Vakomana 2 Vakashaya nevamwe vasikana 2. Vakasara vaivo baba nehanzvadzi yavo imwe chete. Asi tandisinganyanyi kuona kuti hatina baba. Because patairemerwa taiuya tichipa vaudza matambudziko edu vachitibatsira. So tiri kunzwa kurasikirwa zvakanyanya nababa vedu. Pakatosara gepe ratisina wana munhu anokavha nokuti ndo vanga vari mukomana mudiki mumba mavo, hamusisina mwana mukomana mumba mavo. Ndo vanga vachitori baba vedu. Pane here zvamunorangarira zvinokufadzai zvekuti mukazvifunga zvaitwa nababa venyu munomboseka? Tinovarangarira nekuti ukavatengera chinhu vaiti paunouya vanhu vavaenda unechipfeka chinhu chache. Okay. Saka izvozvo zvaitinakidza, vaitraya kufadza mwana egega. Asi pautungamiriri wavo saSABHUKU munhu anga akaita sei? Aiwa vanga vakanaka. Hama dzinodiwa ndo nhau yatanga tinayo nhasi, ndofunga vanhu magutsikana manzwa kuti ana sekuru vapenyu, ana sekuru vati vari right vapenyu zvavo. Ndofunga maona chataura nevana vamwe asina kutaura, unotongoona wega kuti vakuratidza kuti vanhu zvinhu zvakumboti fambe. Sekutaura kwavanga vachiita vanga vachitaura kuti ayewa pane chikamu chakaitwa hongu zvimwe tinogona kusa kuexplainerai kuti zvakanyanyofamba sei, asi tane machanges akawanda. Mabasa takutoshandawo, vamwe vako vakadzimba, vamwe vanga vachitsanangura. Pane mwana uya kana muchirangarira mwana anga ane mafits ainzi aidonha mudiki uya. Hanzi dambudziko iroro kubva musi wa25 ndizvo 25 December hanzi nanhasi haachadonhe kubva pabatsirwa nagogo. Ipapo tinotenda ivo vari kuti zvinhu zvakuendeka, mabasa zvimwe mudzimba zvakufamba zvakawanda. Vataura zvakawanda kuti aiwa pari zvino tiri kuona machanges akakura. Ngiyathemba lizizwele abantwana bekhuluma ukuthi hayi, abantu abakakhulu bekhuluma ukuthi hayi thina izinto sezikhamba kuhle. Lapha esancediswa khona ngugogo into zonke kukhanya ngani kuyakhanya ukuthi kulokukhanya phambili. Kuyasokutshengisa ukuthi hayi indlela ile yasisangena egangeni. Kokutshengisa phela ukuthi hayi kulokukhulu okwayenzakalayo. Lathi sikuyasinika ukuthokoza, kuyasenza lathi sithi nxa singabona omunye umuntu kusasa elohlupho sikwanisa ukuthi sifike singayenzi story kuphela ukuthi lichazeke olithone seliyethukile ukuthi hey yikho kwenzakala eZimbabwe. But ekucineni thina njenge Drewmas Media Service futhi sihambe lo muntu encediswa, sibona ukuthi hayi uncedisekile yini. Nxa engancediswanga sidinga omunye futhi esikufunayo thina mule Zimbabwe ukuthi sithola ukuthi sihlezi kahle njengabantu abamnyama, yikho esabe sikufuna. Plus chimwe chiyera ndechekuti tichitarisa nhau yekwaMusami handiti isusu atiti tinogona but tinoedza nepatinogona. Gogo patikaenda pakanoitwa basa, moto waibvira ukapera. Nyoka ndo yakasara vanhu vane question mark. Asi isusu takavhunza gogo vakati nyokachi hapasisina. Isusu hatina maziso anoona pamweya kuti tione kuti gogo vataura chokwadi. Asi kana ivo comfortable vati havasisina nekuti vaichema vachitidedza. Ndo semu zvaitika kunoku kwaSekuru. Vari kuti aiwa zvinhu zvakatodzikama, izvezvi ndakagara zvakanaka. Amino chira pamwe makuona munogona kuona Sekuru apa vanenge vane chiri nenyoka yavo kana kuti havana izvozvo hatizoone zvinhu zviri behind. But kana vataura kuti zvinhu zviri right, sekuchema kwavaita pakamera izvezvi votaura kuti izvozvi kana kamera handichaide zvinhu zviri right, aiwa nesuwo tinotenda kuti zviri right. Kana pane zvimwe zvinozonzi zvaimuka tinenge tichinzwa navaridzi vacho. Siloke sikhona phendabeni yona le, ngiyathemba kulabanye ababonayo phela uSABHUKU
emavidiyweni yona lana senzo kwezinyoka senza istori sangikhona sahlangana le nhlupho sisayenza phela update sathola ukuthi hayi uSABHUKU sowasishiya sathi kumbe sezwe ubuhlungu kakhulu ngoba umuntu esasimbonile yakwazi ukuthi umuntu nxa ukhulume laye uyabusumangala ukuthi ubhubho kwanini siphinde futhi sikhumbule phela ukuthi yethi indaba ipheleli lapha emhlabeni kule ndawo esifanti siye khona so sakwanisa ukuthi siyekhuluma base besithi hayi okhulu vele kade sekhule kakhulu so hayi indaba ekade khona ya pana zvatingaita imwe nawo inosuyisa kwazvo chero vamwe vachiti tiri kufara zvinhu zvakuyendeka ndofunga muchiri kurangarira SABHUKU vanova mukoma veana sekuru ava vainetswa nenyoka vakambobuda pavhidhiyo vakatomboitwa nhau yacho vanenge vasina kuiona munogona kuenda henyu paYouTube munoona inenge Domboshava should be Domboshava 5 or 6 ipapo pampana SABHUKU hanzi Vakashaya. Saka ndo imwe update yatingakupai tine urombo asi tinoziva kuti rufu yagara inzira yedu ivo vana vaitsanangura zvekare kuti aiwa hongu chitiko ichi chaitika chenyoka zvaiitika asi baba kana kuti sekuru kana kuti SABHUKU pai pamakauya vanga vagara vane urwere vairwara uyezve vanga vakura nyama dzinenge dzaneta even eyesight yavo vanga vakutoita kakuonera kure ndofunga maenzwa mamwe zvaitaurwa zvichinzi gumbo ravo rinombadzimba vanomboita kuzvimba makumbo saka I think ndo zvakavakurira saka tine urombo nerufu rwaSABHUKU ndofunga manzwa hama dzacho dzitsanangura kuti chii chakaitika uyezve munhu angakaita sei aishanda sei hanzi vaiti ukavatengera hembe vanotouya ukasvika vanobva vachoipfeka kuratidza kuti vanenge vachizvifarira zvichinzi ukasvika zvekare ukati gogo ukangopinda vanoti dzokera handina kuzvinza saka ndo zvimwe zvezvinhu zvatinorangarira navo SABHUKU kuti aiwa munhu aigara nemhuri yavo zvakanaka hongu tinoziva kuti matambudziko azoshayike mumhuri asi vanga vachiti aiwa vakabatikana vakashayikirwa nababa vavo sekuru vari SABHUKU. Ngiyathemba lizwile nje update yonke ekaSABHUKU lo osithile ukuthi abantwana bakhulumile izihlobo zakhuluma bakhuluma ukuthi abamkhumbula ngakho abazahlala bemkhumbula ngakho yikuyini uthi ngumuntu nje wayesithi ungamthengela isigqoko nxa engazi ukuthi uyabuya wamthola isigqoko sangikhona wayesithi njalo ukuthi ungafika liyakwazi ukuthi umuntu yathi gogogoye oyethi ekuhle umuntu ethi ekuhle kawani kungabi lo muntu ovumayo ungazuza ufike phakathi uthi hayi khulu nje ekuhle ethi khabuyele emuva ungathi ekuhle usemnyango ethi awuvele emnyango uvela khatshana hambe eqalisele gate so khanya ingani hayi ku ifamily yangikhona izahlala imkhumbula lathi hayi ngiyathembulele ngokuthula zvekare tine mwana pane mwana akambobatsirwa kana vamwe makamuona mwana anga nedumbu rakakura achinzi anozvimba dumbu iyeye kusaziva kuti chii chakaitika hanzi akazongomuka akafa ndo imwe futi imwe nhau inosuyisa hanzi mwana akashaya nekuti pakutaura kwazvo zvainzi mwana haasi kutoende kutoilet for a week zvakamuomera saka aimboedza kubatsirwa panhau yekuti kwanga kune pressure nyoka zvinhu zvakawanda saka haana kuwana nguva yekuti anyatsobatsirwa zvakanaka saka ndo imwe nhau iripo kuti mwana futi akashaya enye indaba futhi ebuhlungu yokuthi kulomntwana oyekhukhumala isisu okuthiwa wayehlala isikhathi maybe njengeviki yonke engayanga phela esambuzini ngesikhathi lesiyana ukuthi wathi elethwa phela ukuthi encediswe ngugogo labantu ababekhonthi bencediswa abantu abaningi babefuna ukubona inyoka so gogo wayeza pressurize ukuthi edinga inyoka kodwa kulabantu abanjani abafuna ukuncediswa waphambi ukuncediswa wangani uba ngcono but ithiwa kulelinye ilanga kuphela watshone right wavuka ekuseni sesichile saka ndona uyange iripo yatanga tinayo yekudomboshava ndofunga manzwa kuti zviri kuitika pari zvino saka kana pane zvimwe tinenge tichinzwa nemi tinenge tichinzona ivo vanotudzawo kuti pane zviripo here pane zviri kuitika zvekare tichikurudzira hama dzinodiwa kuti ndofunga maona kuti
chakanakira kuita madocumentaries aya atinotaura kuti kana vanhu machida kuita madocumentaries seDrewmas Media togona kukuitirai, ingava family kana uchida kunzwa nhoroondo yasekuru venyu baba kumusha vasati vashaya, at least munowana pekuzovarangarira napo nekuti rufu rwagara ruripo. Chero ukaita mari, chero ukaita chi, but pane zvimwe zvokuti tinovasara tine history tichitsanangura kuti apa ndo paigara sekuru, apa ndo paigara gogo vaita so. Ivo vombotaura vega, votaura kuti isusu tinoda zvakati, tinoda zvakati, taiita so, taikura so, dzimwe history dzinozoita kuti vazukuru mamwe magenerations anokura azvirangarire. Saka vanenge vachida munongotibata isusu seDrewmas Media tinokuitirai basa racho. Njengoba lemuzwa usoko ekhuluma ukuthi laba balama documentaries, ama family documentaries ukuthi hayi babefuna kuba kwazi imbali yekhaya ukuthi minjani, ngoba khathesi asisele anti bakhona kodwa lakwazi ukuthi sebephilisisa lala, ogogo bakhona abanye, kodwa silabo gogo ababekwazi imbali yekhaya ukuthi hayi phela kochiyera kuyenzwa so. Lingasibiza noba lingafuna ukukhipha kuDrewmas Media, liyasibiza ukuthi hayi sicela nike likhulume lo gogo, sike lathi sibuze eminye imbuzo lebe lisesaba ukuthi limbuza ugogo ukuthi kagogo ukhulu wayebulawa yini, sezwa amakuwe sithi yikho sebesifuna ukuthi libe kwazi ukuthi lingayenza ama documentaries ona lawo umzukulu ozabu izabukele bona nguye ugogo lowo, so kwathiwa lapha siyenze so, kwathiwa amanzi asike ekuseni, kwathiwa sivuka ngo-8 ekuseni. Antsho liyabona siliyabe selile mbali yabisele, so lingabufonela thina beDrewmas Media siyabe siliyenzele. Labanye nje elebe lifuna ukuthi phela siliyenzele khona okupersonal siyabuya siliyenzele njengeDrewmas Media. Asisenguva dzose, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Kuva kwandiri Sokostina Lochiyera. Bye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga